Ndakaroorwa nemurume ainge akamboroora. Inini iyi ndiyo first marriage yangu. Iye kuprevious marriage ane vana 2, ini naye ndine mwana 1. Problem iri apa ndeyekuti murume wangu haazive kuti ini ndinopfeka, uye vabereki vangu vanodawo kutumirwa zvinhu. Ndinotoita zvimapeace job kuti nditumire vabereki. Semazuvano kwakanyarara, basa raramba kutamba. Iye anotumira vana vake every month. Handina hangu basa nazvo, ndoti vana ndevedu. Ndikawana kangari kahembe ndinototorera vana ivavo. Asi iye anoti vabereki vako vachadya kusashanda ikoko. Mubvunzo wangu uri pakuti ndikawana basa ndikashanda ramangwana rake haazode help here pavana. Last time anga asingaende kubasa, ini ndichienda. Akati ndipewo mari ndozokupa nditumire vana. Ndikamupa ndikati usandipe, vana ndevedu tese. Ini ndine ndichiitira kubuilda relationship yevana vake newangu. Pasaite difference yemamai, vana vanongoziva kuti daddy vedu i1. Manje ndazosvikawo pakunetawo. Munhu asingafunge kuti ndotumira vana vangu, ko iye ndakamuroora asina mwana, regai nditumire vabereki vake. Vachati uri kushingirirei? Aiwa, ndisati ndawana basa riri stable. Ndikawana basa ndinosiya chokwadi. Vana vake vanogara nehama dzake. Ex-wife yake akaroorwawo. Ndichange ndirimo mucomment section ndichida kunzwawo kuti munotiwo nazvo nhaye hama dzangu.